vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tichibva tapinda mumamessages edu latadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo each and every day mukoma. Ndinogara ndichingoregreta kuti zvimwe kuda dai ndakaudza amainini vangu, maybe dai friend yangu isina kuzofa. So mukoma, ipapo pandainge ndichiri kuma grade 7 ndainge ndiine imwe friend yangu yandainge ndichiwirirana nayo, tainge tiine musikanzwa munozvinzwa. Mukoma, zvakazoitika ndezvekudai so saka takati nerimwe zuva tainge tichibva kuchikoro, then ndokubva tazopinda mune rimwe garden. Tainge tiine zvatainge tichida kuba mugarden revamwe amai. Takati tirimo mugarden muya mukoma, ndokubva vamwe vatainge tiinawo vakabva vati amai vaya avo, ndokubva tatanga kutiza paya. Saka ndakambosara neumwe wangu mukoma tichirimo mugarden muya, then iye manje akabva azoti ndarumwa kani. Ndikabva ndachizonotarisa ndikabva ndaona kuti ainge arumwa nenyoka. Mukoma, ndakabva ndazotiza paya. Saka pandakazobuda mugarden ndo pandakabva ndaona kuti vaya vatainge tiinavo vainge vakangovhundukawo zvavo, umwe mukadzi ainge achitozvifambira. So instead yekuti inini ndinge ndichidzokera kune friend yangu ainge arumwa nenyoka, because ndakatoona kutoti ainge atorumwa nechiva chainge chichitori chakatonamatira pagumbo rake. Ndakabva ndatya ini, ndokubva ndatanga kumhanya ndichidzokera kumba. Zvino ndakati ndichinosvika pamba ndikatosvikawo amainini vangu vainge vachitopopota, because zvainge zvakaitika ndezvekuti baba vangu mushure mekunge varambana namai vangu, then vakabva vachizoroora munin'ina waamai vangu, saka she was our step mom. Saka vaipopota zvisingaite, vaigara vachingopopota 24/7. Vaiva munhu uya wekuti vaiva neshort temper. Saka ndakabva ndatya kuti ndinge ndichivaudza kuti mainini ndine friend yangu yandanga ndiinayo tichiba mugarden rekwanhingi, but abva azorumwa nenyoka, saka ndangomusiyawo kumagarden. Mukoma, ndakabva ndanyarara ini ndichingoti zvimwe kuda achauya kumba. Later on ndo patakazongonzwa yava mheremhere pamba pavo. Tikabva taenda kuya ndo patakabva tazonzwa zvichinzi hanzi ainge afira kumagarden. Handina kana kuzomboudza kana anyone kuti pandainge ndiinaye ndo paakarumwa nenyoka. Ndakangoramba ndakanyarara kusvika pari zvino mukoma. Nyaya iyi ndakangoiudzawo mukadzi wangu, akangoti zvinoitika, handiti uri kuti naiyewo ainge aine musikanzwa, but waifanira kunge wakaudza amainini vako, but up to today handina kana munhu wandakamboudza mukoma Nashe expect for my wife. Ndodawo kuti vedare renyu vange vachingondibatsirawo kana kuri kunzi nyaya iyi ndikada kuitaura ndinoudza ani, where do I start? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we, hapazomuke here mweya wengozi ipapo, asi ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Inini ndine confession yangu iyo yandiinayo, secret isingatozivikanwi nehama dzangu. So hama dzangu idzo dziri kuzviziva kuti ndine umwe murume wandiri kudanana naye. This man that I am in love with, he is older than my own mother. Baba vangu vakashaishika kudhara zvavo. So this man chakazokonzeresa kuti ndige ndichizosvika pakudanana naye, it was because of my situations. So murume uyu ane mari dzake, imbinga chaiyo mukoma Nashe. So ndakatongozviudza kuti nekuda kwekuti amai vangu vari kurwara, regai ndinge ndichingotsvakawo munhu wekuti anondibatsirawo, at least ndinge ndichiwanawo mari yekupota ndichirapisa amai vangu. Ndo pandakabva ndachizosangana nayo mbinga iyi mukoma Nashe. Ndakati ndasangana nayo mbinga iyi, then ikabva yazondinyenga paya. Ndakangonyepedzera kuramba just for a couple of days ndichiitira kuti iyo inge ichizondidawo. Ndikabva ndazobvuma paya. So takabva tazotanga kusangana pabonde. So nekufamba kwenguva mukoma Nashe yakabva yazondiudza kuti iyo ine zvimwe zvayainge ichida kuti tinge tichizo experience pabonde. Akabva anditi kana uchida each and every time patinenge tichiita zvinhu izvozvo ndinokupa mari yaunenge uchida. So mukoma ndakabva
ndazobvuma paya ndisingazivi kuti what exactly did he want us to do. So ndakabva ndazotorwa nembinga yangu, ndini uyo ndikabva ndazoendeswa kuDubai. This was like for the first time ndichitoendawo kuDubai. Takati tiriko kuDubai kuya the first night, it was a normal night. Takaita bonde redu and I was really happy kuti at least ndavawo nemurume wekuti anondipawo zvandinoda uye zvekare treating me right. Zvadaro mukomanashi, the second night ndopaakazonditi do you still remember my proposal? Ndikabva ndati yes, I still remember. Akabva ati are you ready? Ndikati yes, I am ready. Akati sure, are you ready and are you willing, because you have to be a willing participant. Ndikabva ndati yes, I am. Ndopa akabva azoburitsa rimwe envelope imomo mainge muine contract. Ndobva ndasainiswa contract. Handina kana zvandakanyatso kunzwisisa pa contract racho. Akangonditi saina apa, osaina apa. Each and every time patinenge tichiita zvatinoita unofanira kuti unge uchizosaina contract rakaita se iri randiri kukusainisa pari zvino. Ndikabva ndati it is okay because ndainge ndichitarisa mari iyo yainge achida kundipa, uye zvekare akabva ati I'm going to set up a company for you here in Dubai. So mari iyo yomukomanashi takazotongoisiyawo kuDubai ikoko, but I still have access to the money that he gives me. Akati azviite kuti tinge tichizotakura mari yakawanda kudai tichidzokera kuZim. So mukomanashi mushure mekunge ndasainiswa contract riya ndo paakabva azoti let us turn off the lights, and ndokubva tatanga kuita bonde paya. Tiri pakati pekuita bonde mukoma irimo akabva azotanga kuzevezera kwandiri. Akabva ati baby, pane zvandoda kuti unge uchindiitira. Ndikabva ndati zviko, I can do anything for you, inga wani unozviziva. Akabva ati ndoda kuti ndinge ndichiita tsvina, ndichikuitira tsvina panguva yandinenge ndichiita bonde newe. Iye mukomanashi ndakabva ndatanga kuheredza misodzi paya. Apa munongoziva kuti munhu kana aine mari dzake it is very hard kuti ungotanga kungomuitira hasha. Ndakabva ndaramba ndingorizii paya, handina kana kukwanisa kupindura. Akaramba achingondinyengerera achingonditi baby can respond to me, uri kuda here kuti ndige ndichikuitira tsvina? Mukomanashi ndakatadza kana kumupindura. Akabva ati I'll take it as a yes. Kana usingadi dzungudza musoro kwako. Ndakangoramba ndirizii mukoma because I could not even understand what he wanted me to say. Ndokubva ndaramba ndirizii. Akati so let me take it as a yes. Ndipo paya mukoma paakabva achizomuka. Akati amuka mukoma, he then dimmed the lights after switching them off. Akabva ati we have to make them to be romantic. There was no romantic about. There is nothing that is romantic about a man achiuya pamusoro pako okuitira tsvina. He then got back onto the bed. Ndokubva azoita zvekundikotamira nechepamazamu angu apa. Ndokubva atanga kuita tsvina. Akandiitira tsvina. Ndokubva azondiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichitanga kuzvibata mazamu angu ndichitamba nawo. So ndaiti ndichitamba nawo kudaro ndainge ndichiita sekunge ndiri kumakanyanisa netsvina iyo yainge aitira pamazamu angu. Iye ainge akaita zvekupfugama right next to me achindikisa, but mukomanashi ndainzwa kuda kurutsa, but ndaiti kana ndava kuda kurutsa kudaro ndaibva ndangotarisa mari, then I will tell myself to be strong because akanditi handidi kuti unge uchizorutsa because you will spoil the mood. Murume uyu ndakatarisa sikarudzi yake ndikabva ndatoona kuti yainge ichitoratidza kuti yainge yatova nesimba kudarikidza zvandainge ndakamboona yakaita kamumiriro kayo. Iye ainge achizviita chimhandara maoko achinditarisa. Mukomanashi akaramba achindiudza kuti ndaifanira kuti ndirambe ndichingotambisa mazamu angu kudaro kudzamara ndichizoona achitonoproducer. Akabva anoproducira pamusoro petsvina yake iyoyo pamazamu angu. Tapedza kudaro mukomanashi akabva ati handei tinogeza. Takaenda kunogeza mukoma. Kubva ipapo it became worse and worse and worse and worse. Kudzamara the last day iro raainge achiti the following day we were supposed to check out and return back to Zim. Akabva ati baby, this is the last day, so can you make it special for me? Can I order chocolate for you? Saka ndakafungidzira kuti chocolate, but ndainge ndisingatozivi kuti chocolate, when they say chocolate vanhu vakaita sembinga iyi yandiri kudanana nayo anenge achitoreva kutoti poo ndiyo chocolate. Mukomanashi akabva
dana veroom service kwakauya kamwe kaplate kadiki diki, then akabva azoenda mubath, akatora nguva mukoma, akabva adzoka ainge aita tsvina but yainge isina kunyanya kuwanda, akabva anditi ndoda kuti ndinge ndichikuona uchidya tsvina iyi. Iye mukoma nacho ndakadyiswa tsvina, ipapo handidi kukunyeperai, ndakarutsa. So ndakangoti ndichida kunoisa kumuromo kwangu uko, ndokubva ndatanga kufunga zvakawanda. Ndakabva ndarutsa mukoma, ndikabva ndamhanya, ndikabva ndaenda kutoilet, ndokubva ndaramba ndichingorutsa ndiri kokuya ndichichema. Then iye akanditi, aiwa rutsa zvako, then when you come back we can continue, I am going to give you more money. Ndakati ndirimo mutoilet kudaro ndopandakatanga kufunga amai vangu, ndichitanga kufunga izvo zvaainge andirangaridza kuti ko ingawani your mom, how many times have I flown here to South Africa kuti vange vachino receive a proper medical care. Ndikatanga kuchema paya, ndikabva ndati mama, I am doing this for you. I then cleaned myself up, ndokubva ndadzokera kwaainge ari kuya, ndikabva ndazopedzisa, but tsvina yacho yainge isina kuwanda zvayo. Ndakati ndapedza kuidya, murume uyu naiyewo ainge achinoprodusa, ndokubva auya akabva azonditendekera nesikarodzi yake, akabva anondiproducira mumukanwa mangu, akanditi shama. Ndozvaakandiita izvozvo tiri kuDubai, ndokubva tazodzoka kuno kuZim. But kana tiri kuno haazviiti like each and every time. Anokwanisa kuti pamwedzi ndipo apo paanokwanisa kungoti noda kuti pandinenge ndichiita bonde newe unge uchiita tsvina, in which at least zvinenge zviri nani. Ameno kuti why is it he finds pleasure in something that is as nasty as that and gross. So zvaizvezvi mukomanashi, I am just waiting kuti kana ndikawanawo mari yakati one day, then ndobva ndazorambana hangu naye. I just want to thank God kuti akandivhurirawo my own offshore company iriko kuDubai ikoko. At least I know kuti my savings are safe, but right now chandiri kurwedzana nacho ndiamai vangu, because ivo amai vangu vane cancer, so it is very expensive. That is why ndichiri kuramba ndichingodanana naye, because iye he knows and I know kuti kana ndisina support yake, that little savings that I have in Dubai, that money will be blown away kana ndikada kutanga kushandisa mari iyoyo ndichirapisa amai vangu ndiri ndega, because amai vangu pamwedzi she has to be flown to South Africa. It's either 1 month kana kuti after 2 months vanofanira kuti vange vachienda kuSouth Africa. Vakaenda kuSouth Africa vanofanira kumbonogara muchipatara at least for a minimum of 5 days. Do you know how much it cost mukoma? Because apa vachinogara kuSouth Africa vanenge vasingaende kuma government hospitals, vanotofanira kutoti vange vachienda kuma private hospitals, and it is very expensive. Each and every time when he shows me the bill, I feel as if I am being enslaved to him for the sake of my mom and keeping her alive. So I am still waiting kuti zvima investment zvangu izvo zvandinazvo kana kuri kunzwo, if I get something back from the investments, then I will be able to walk away. I know kuti people are going to judge me, but I am not doing this simply for the love of money. I am doing this because I feel as if I do not have a choice, because kana dai anga asiri iye murume uyu, my mom would have died. So what was I supposed to do? Ndosiya amai vangu vachifa here. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. She's very young, making all of these sacrifices. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava. Rekedzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Mukoma nashe ndoda kureururawo izvo zvandakaita. Mukoma ndainge ndine umwe musikana wangu wandainge ndichidanana naye. Musikana uyu anondirwadza, but chinonyanya kundirwadza paari ndechekuti anogara achindiudza kuti even though I ended up getting married, akatochata because akazotangawo kuenda kune imwe church, a Pentecostal church, saka akabva achizosangana nemukomana uyo akazova murume wake. So the last time that I spoke with her
on Facebook akabva anditi, but shamwari, I can't find peace in my marriage because of you. So pose apa ainge asingadi kundoudza the reason as to why she can't find peace in her marriage, but nekufamba kwenguva ndipo paakabva azondibudira pachena akabva anditi zvakaitika sha ndezvekuti pandakatanga kuzonamata kuPentecostal, pandakatanga kudanana neuyo akazova murume wangu, handina kukwanisa kuda kumubudira pachena kuti inini ndainge ndisisiri virgin. Saka he was very proud kuti he was about to get married to a virgin. Kudzamara tazoenda kuhoneymoon, takati tiri kuhoneymoon ikoko, hanzi murume wacho ndopa akazodiscover kuti uyu ex wangu, she was no longer a virgin. Hanzi akapopota akabva ati why wandinyepera. Saka hanzi vakazongosvika pakuzongononzwisisana, then ndokubva vazogara vose. Saka hanzi kubva ipapo, now they have 7 years in marriage. Hanzi kubva ipapo kusvika pari zvino, hanzi murume wacho anogara achingomupopotera, achimutuka, achimuti iwewe, why is it ndakakuwana usiri mhandara, ndakakuwana uri mvana isina mwana, which means kuti pose apo wainge uchingoita zvekuhura because hazvina proof. Pamwe wakatombobvisa nhumbu countless time, hazvina proof. Saka akatongonditextira akabva anditi, shamwari wakandirwadzisa, if you knew kuti you had no plans for me, why is it vakazosvika pakundibvisa kumhandara thinking kuti I was going to become your wife. So mukoma, handizivi kuti ndoita sei, ndinofanira kuti ndinge ndichimuripa here. What exactly am I supposed to do? Zvino izvi pazvakaitika, honestly I thought kuti she was going to become my wife. We were both young, mukoma nashi. We made our mistakes and I thought kuti I was making the correct decision at that time when I ran away from her and I started dating another girl uyo wandakazoroora. So I was still very young, but mukoma nashi, I feel so guilty kubva zvandakataura naye kusvika pari zvino. I don't even have peace in my mind because of what she told me. Ndinofanira kuti ndinge ndichiita sei? Handikwanise kuti ndinge ndichimuita mhandara zvekare. We made a mistake when we were still both young. Ndinofanira kuti ndinge ndichimuripa here, kana kuti must I approach the husband and ask him to forgive his wife and to explain my own side of the story kuti it was all out of peer pressure. Shamwari dzangu dzakatanga kundiseka kuti musikana wako akashata. Soon after I had told my friends kuti I had slept with her, vakabva vandiseka, vakabva vati chimoko chako chakashata, chinomakisa. So nekuda kwepeer pressure ndokubva ndazotiza, ndikabva ndazotanga kugara kumba kwabanguru, mukoma wababa vangu. That is how I broke up with her. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi ex wangu anogara achindifonera achindiudza kuti mumba mangu hamuna peace because ndakanyepera murume kuti ndainge ndichiri mhandara, and then when he found out anogara achingondituka kuti why is it ndakakuwana usiri musikana usina mwana. Kana makambosanganawo nemasituations akadaro, please come to my own inbox and share with me your own side of the story so that we can all understand.